Tungamire mukati meziedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda huru kuredi yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti hondo huru part 8. The Great Controversy part 8. Great Controversy part 8. Yes. Right. Tiverengere mufundisi kuna Revelation 12 verse 7 to 9. Ndaona nhasi muruda kuti tibva tatongokasika. Tibva tangotanga kupinda. Right. Zvakazarwa chapter 12 verse 7 kusvika pa9. Zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Panapa indima yataverenga kwenguva kwaya. Saka tiri kuisirwa pachena kuti pane hondo yakatangira kudenga. Yes. Hondo iri kurwa pakati paKristu naSatani. Yes. Patakambodzidza kuna Isaiah chapter 14. Yekuti Satani akada kukwidziridza chigaro chake. Takaisirwa pachena kuti chinangwa chake pahondo iyi, shungu dzake ndedzekuda kunamatwa. Satani. All right. Because paari kunzi wakavavarira kuinzana naMwari, hakuzi kufanana naMwari paunhu hwake. Right, okay. Ishungu dzekufanana naMwari pakunamatwa, pakuremekedzwa nemasimba. Okay. Iye asina chaakasika. Mwari anonamatwa nekuti ndiye musiki. Yes. Ndo zvinotaura shoko kuna zvakazarurwa 14. Yes. Nze namatai akasika. Yes. Saka iye akada kunamatwa asi asina chaakasika. Okay. Ndo shungu idzo dzadzina kumbopera. Achinadzo nanhasi. Saka arwiswa kudenga kwehoko. Akakundwa achibva adzingwa. Right. Ndokudzingirwa pano pasi. Saka unoziva kuti munhu kana uine muvengi wako, chese chine chekuita nemuvengi iyeye achitokubati zvakanaka. Yes. Saka paakauya panapa munhu asikwa, chimwe chinhu chaakasvikovavarira kuita kukanganisa ukama pakati pemunhu naMwari. It's okay. Saka ndokubva arunzira munhu kutadzira Mwari. Okay. Achiziva kuti kana munhu atadza zvinomusudurudzira kure naMwari. Ndito wapabata. Saka chimwe chinhu zvakare chaakaitira sokudaro, anonzwisisa kuti chinonzi kunamata kuteerera.
kuti Satani anonzwisa izvozvo. Anozviziva sekudzidza kwatakaita kuna vaRoma panguva yakapfuura. Anonyatsonzwisa kuti chinonzi kunamata kuteerera hakusi kungodaidza kuti Kristu Jehovha aiwa, asi kuti kana wadana zita saizvozvo zvaanenge ataura wozviita. Saka pakaita vanhu vaviri vanoti Kristu ari uku, Satani ari uku. Iwewe uri pakati uchidana zita raKristu asi pakurarama woita zvinodiwa naSatani. Shoko rinoti wauri kunamata chaiye ndi Satani. Kunyange uchideedza zita raKristu apa pakajeka ipapa. Saka ndiyo hondo yatiri mukati mayo. Saka Mwari vaona manje kuti ndo papaikira munhu apa. Vakanyatsoona kuti chimiro chapinda munhu nekutadza hachibudike nyore. Akasatobatsirwa kutofirako nokusingaperi. Saka chirega uone manje kuti Mwari vakapindira sei. Kuna Isaiah 53 pavhesi ya 6. Isaiah 53 vhesi ya 6. Right. Isu tose takanga takarashika samakwai, takatsauka mumwe nemumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Saka vanhu goza akatanga kutadza ndi Adamu naEva, but vana vava kubereka nesu zvizukuru zvacho tinotoberekwa takarerekera kukuita zvakashata. Ndo zviri mumunhu. Wakambona kuti chinhu chakanaka mumunhu anotodzidziswa. Ndizvozvo. Asi chakaipa anongochigona chisina kana manotsi aari kuverenga. Saka Mwari ndokuti munhu kuti abve ipapo pachimiro icho checho zvinotoda kubatsirwa. Ndo zvakauyira Kristu. Ndiye ari kutaurwa pana Isaya kuti akatora kuipa kwedu kwese akakuisa pamusoro pake. Handiti wazvona. Saka chakakuvadzirwa Kristu pamuchinjikwa yanga riri zano rekuponeswa kwemunhu, kuti agone kutora chitema kubva pandiri, kubva pauri, kubva mupasi rese choenda paari. Pane pfungwa yamuri kutaura ipastor. Ndo zvazvitorere kuti manga mapinda munhu akwanise kutomboita chakanaka pasina Kristu. Inyaya yekuparidza here kana kuti because muri pastor pane nyaya yekuti munenge muri kuadvertisa Kristu wenyu kuti vanhu vamufarire. Ndo zvazvitoriwo here kuti munhu ari ega pabudike? Kuti ipapo ndo zvaunofanira kutotaura Kaston. Munhu ari ega. Ndosaka uchinzwa Paul achiti pane hondo iri pakati pemoyo wangu nenyama, ukuti ndikada kuita zvakanaka nyama inondimanikidza kuita zvakaipa zvacho zvinovengwa naMwari zvandisiri kuda. Saka anototi ihondo kuna vaRoma 7. Nditori muhondo ende chimiro chandirika ndechekungonanga kurufu. Ndipo anodaro. Obva ati saka ndoita sei muchimiro chandiri? Anonopedzisa pavhesi 24 oti Mwari ngaavongwe nokuda kwaKristu. Saka ndo zvakavinga Kristu zviri kutaurwa pana Isaya. Kuti akauya kuzotakura zvakaipa zvedu. Ndo zano reruponeso. Saka Satani paakaziva manje Mwari achideclare kuna Genesis kuti achauya kuzopwanya musoro kuparadza simba rechitema. Satani akabva atanga kutsvaga nzira dzekuti pfungwa iyoyo itadze kuzadzisika. Ndosaka uchiona kuti pavana vaAdhamu vekutanga chaivo, Kaini naAbel, Satani akagona kupinda zvekuti akatoita kuti paite division. Umwe ashingairi ari kusaiti kwa Satani, umwe osara ari correct kuna Mwari. Ndo pakabva patanga kunge machechi mairi. In other words, vari two vari kutoita kunge panga paakubuda pfungwa yemasangano mairi.
kuti vese vainamata vese vainamata, asi mumwe asingateereri. right. chachichivavarirwa chichishingairirwa nasatani kudzimaidza zano reruponeso. Ndosaka akabva aisa shungu muna Kaini dzekunouraya munin'ina kuti uri kurarama zviri korekti iwo, obva amubhiza kuti kusare zviri wrong bedzi. Hameno ndingatsanangura sei pastor kana nemuateereri. Pfungwa irikutaurwa napastor yakanaka, but iri kuita kunge yatisarei kumashure. Ndofunga munogara muchindinzwa ndichitaura nyaya yekuti barbaric times. Alright. Because zvakaitwa naKaini pastor, handisi vangu kwamuri kuenda nechidzidzo kuti muchatibatsira papi, because ndowanzoda kuti muite zvidzidzo zvinobatsira vanhu. We don't expect kuti kungaite munhu anourayira munhu kuti uri kurarama zviri correct munguva dzatayo. Yeah. Kunzwa pameno pamwe ndirikunzwa chidzidzo ndirikunzwa katauriro kwako ndotonetseka kuti uri kurasika sei. Pfungwa yandiri kuburitsa ndeyekuti zvakaitwa naKaini nezvimwe zvamunombotaura zvaiitika kare zviya, toda kutenda Mwari kuti nenyasha dzake chimiro chaane vanhu panyika hachisi chakadaro chekuti ari kutoita correct angapondwe. Ndo pandiri kureva ipapo pastor. Famba yene. Now ukatarisa nzwisisa chinhu ichi Caston, kuti nyaya yatiri kutaura nayo ndehondo. Yes. Chakaitisa kuti Kaini aponde munin'ina ihondo yatiri mukati mayo. Satani ari siri kwamaketeni. Okay. Handiti wazvona. Ende uchaona kuti munhoroondo yese yekurarama kwavanhu Satani aingorwa kuti pfungwa yaMwari irege kuzadzisika panyika. Saka wakaona munguva yaNoa vanhu vakatadza kusvika Mwari ati ngatitotangai patsva. Vatanga patsva uipo wakaramba uchiuya kusvika Mwari ati toita seregai timbosarudza munhu 1 watingatrene agozotanga kudzidzisa nyika. Ndo pakadedzwa Abrahamu. Abrahamu wacho adedzwa, unoona kuti nemukadzi wake chaiye Sara vava vari vatsvene vanhu vaiva vachivhiringa. Tobva ipapo tonouya kunana Jacob. Unongoona kuti Satani ari kungotevera bedzi. Kwese ikoko Mwari ari kurukwira urongwa hwake. Jesu ozouya mazuva akwana ekuti aberekwe. Satani unonopinda nemuna Herodhi kuti amuuraye kari kacheche. Pfungwa yemuchinjikwa irege kuzadzisika. Agoti naye mumazuva eministeri yake achimusotesa achiita se chero akuenda kunofa pamuchinjikwa chaipo. Satani aimunyomba nenzira yekuti aifanira kuti tachiramwawo siye. Anditopaona. Asi Jesu haana kudaro. Chimira unzwe pana vaFiripi chapter 2 verse 5 kuenda pa11. Zvese izvo zvakaitika Satani akakundikana kubvisa Jesu pazano reruponeso. Right. VaFiripi 2 verse 5. Ivai nemwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo, iye kunyangwa akanga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari ndechinhu chinofanira kubatisiswa, asi wakazvidurura iye akazviita muranda, akafanana nevanhu, akati awanikwa nemufananidzo womunhu, akazvininipisa, akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. Saka Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu mabvi ose afugame, evari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzibvumire kuti Jesu Kristu ndiye She, kuti Mwari Baba arumbidzwe. Right. Pano apa uri kuona katauriro kari kuita Paul kuna vaFiripi. Ari kuti iwo torai moyo sewaive muna Kristu, wokusaita chiramwa. Number 1. Plus Jesu aive Mwari. But paakauya haana kufamba akangobata ndiri Mwari ndiri muimba yeushe. Aiyo aitozvininipisa. Handitozvaona. Achiziva kuti chandiri kuvavarira ndechekuponesa munhu. Akatsungirira achiitwa zvese zvaakaitwa. Unoziva kuti zvakaitwa Jesu dai aive munhu airamwa. Unoramwa. Bozi unongoitoziva kuti simba rekugadzirisa ndinaro. Ende auya pano pasi vanhu havana kutombomugamuchira. Unoziva kuti ari mwanakomana waMwari kwakunoberekerwa mudanga. Unoziva kuti isusu toziva kuti patsika wherever you go, munhu mukuru kana achisvika vanhu vanogadzirira. Ende anochingamidzwa oiswa pakanakawo. Handizvazvona. But handiwo magachirirwo akaitwa Jesu. Aigona kuramwa, but Bhaibheri riri kuti akatsungirira.
chero vandishayira havo pekuti ndiberekera. Alright. Andinozvona. Ukutarisaone dai Jesu nyika yaimutora sematorero ainofanira kuita ka. Angadai asina kukurira paNazareta. Unoziva musi wadedzwa Filipi Nathaniel chingabude paNazareta. Andinozvona. But akatsungirira ari ipapo. Pastor, ndakunzwai zvakanaka. Chitaurai kudai kuvateereri. Ndanzwa nyaya yekutsungirirai. Right. Chandinoda kuti ibude zvakanaka ameno kwamuri vateereri. Kangani muchinzwa vaparidzwa vachikuti ngatitsungirire vanhu vaMwari, ngatishingei nemabvi, ngatitsungirirei. Saka handisina kuti tiri muno mustudio muite kunge one of those sayings kunge kungovaraidza vanhu. Kungoti zvinoda kutsunga. Because ilanguage inongotaurwa anetswa nemuchato zvinoda kutsunga. Anetswa nemari zvinoda taurai kutsunga uku in the context yehondo huru iyi. Nyatsotaurai vanhu vazvibate kasangoita kunge kasaying kamajaira semapasta. Nyaya iri kubuda apa Caston ndeyekuti muhondo yatiri haisi hondo yekuti ruva netsvimbo pfura nebvudzi aihewa. Ihondo yemaitiro nemararamiro. Paine kafambiro kanofanira kuita munhu. Saka Satani muhondo iyi anogona kuronga amwe mamiriro ezvinhu anoda kumanikidza munhu kubuda munzira yaanofanira kufamba mairi. Iri correct. Sekumanikidza kwaidaita Jesu. Kuti abve pazano remuchinjiko reruponeso. Saka Jesu manje ari kunzi akatsungirira kufamba munzira iri correct kunyangwe zvanga zvichirema. Kunyangwe aigona kungororamwa kuti handinganzarwe ine ndiri mwana waMwari. Saka isusu manje tichasangana nenguva dzakaoma ende dzogona kuburukira pamawanire emari, pakuroora kana kuroorwa, pamawanire ebasa. Pane zvinongokandwa munzira yemunhu naSatani kuti abve awane chinhu chacho kana nzira isiri correct. But iwewo manje unofanira kuti aihewa ndokarwirwe kohondo yacho. Satani pamwe pacho anotohwina munhu nekawaniro kaaita basa nekaroorero kaaita atohwina pahondo nemunhu iye antoziva kuti uyu mweya ataurayawo. Saka vanhu ngavatsungire vari pari correct voramba vari. Exactly. Pastor, mirai timbonzwa kamwe toya toenderera mberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Nangala mpefundo wangi, singisi otandekayo, maguma fiti yezi, uweli ngesitayo. Nasegulaleni kwami, nepopezi timezile, inabumula kanani, pezu bakonge yawile. Nakabutwa nakagusa, Yerusa kuwewetwa, Shalanamiwe nanosa, Ginepile nogiyetwa. Gisakala ukuvuka, Gilusise ekuseni, ukuze ngotando lwakho ngiyofika ezulwini. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo huru part 8. The great controversy. Yes. Titungamirei Pastor. Alright, handei pamberi. Taona isusu kuti hondo yakatangira kudenga. Right. Ndobva yadzika pano pasi. Right. Munhu achinyengerwa kuti atadzire Mwari. Mwari haana kuramwidza munhu. Akaronga zano rekumutakanura kubva muchitema. Zano reruponeso rakazadziswa paKalvari naJesu.
Right. Ande pamberi Mabasa chapter 7 verse ya 59 na 60. Acts of the Apostles chapter 7. Vakataka Stefano achidana achiti, Ishe Jesu gamuchirai mweya wangu. Akafugama akadanidzira nenzwi guru achiti, Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Akati areva izvozvo akavata rufu. Now urikuona pahondo iyi Satani kudenga arohwa akundwa. Ndobva auya pano pasi ndobva abudirira kuti munhu atadzire Mwari. Mwari ndokuronga zano reruponeso. Satani ndokurwa naro asi Jesu akakunda. Okay. Pakufira munhu. Saka kuhwina kwaita denga manje ndekwekuti kufa kwakaita Jesu anenge atenda amugamuchira anowana ruponeso. Okay. Odzokera muukama naMwari. Wenge wapwanyika. Munhu akasikirwa kugara nekusingaperi. Zvanga zvavhiringwa nechitemo. Saka anenge atenda muna Jesu atorejesta kupinda paupenyu husingaperi. Okay. Saka Satani manje aona kuti ndatadza kuvhiringidza Jesu kuti Calvary isasadzisike. Iye zvinezvi ashifta pekurwira. Akurwa kuti nyaya yaJesu irege kuparidzwa kusvika kuvanhu. Na Jesu arohwa. Jesu abudirira pamuchinjikwa. Right, but zvafira kuti vanhu vauye kuruponeso. Exactly. Kana vaudzwa vhangeri. Saka akuda kumisa kuti risaparidzwe. Okay. Saka pakaenda Jesu kudenga manje. Kuburikidza nevatungamiriri vemuchechi. Vaiti kana vapostora vaparidza. Vombovabata, voiswa mujeri, vovabata, vombovarova, vachivachishidzira. Handiti wazvoona. Persecution iyoyo vakatosvika pataverenga apa. Vakauraya Stephen. Unoziva kuti Stephen haana kuponderwa kubatwa nemukadzi womunhu. Haana kuponderwa kuba mumaraini. Kuroverwa kuparidza Jesu kwakutakwa kusvika afa. Okay. Kuitira kuti vamwe vanozvona kuti ndonyaya yakapondesa muchinda weya vakati Stephen akafireko siyana inazvo izvi. Handiri kuona akaitwa. Kuti kubva matya. Kuti vanhu vabva vatya. Pasaka. It's okay. Ndakuudza kuti handisi kuziva kwamuri kuenda nenyaya yenyu. But inini pandirofunga nguva idzi dzekudhara ndochati chii chaive mupfungwa mevanhu. Kuurayira munhu nyaya yevhangeri zvinoramba zvichingondinetsa hangu. Saka ndichiappreciate nguva dzatakurarama yezvinezvi. Famba henyu muende mberi. Iwo Caston ndoona sekuti paunoti uri karendika papo pangu pausingana zvimwe zvavene unozvinzenga kuverenga. Unoziva kuti kune dzimwe nyika nhasi kwekuti munhu akanzwikwa achiparidza Jesu anotourayiwa. Ayo it's unfortunate maybe nekusiyana kwema-religions. Ini ndiri kumboconsider kuri kungoti kusaidi rechiKristu. Right. Kuri kusaidi kwechikristu ka handiexpecte kuti imimika mugouraya inini. Right. Kungoti pamwe wakanganwa ako amene vateereri pamunogona kunge makanganwa takambodzidza nyaya iyi pataidzidza kuna Daniel 7 tichinobatanidza nazvakazarurwa 13. Kukabuda nyaya yekuti kwatiri kuenda zvinhu zvakabhoitika mumadark ages kuti vanhu vaiva muchechi yemaKristu vatungamiriri vakauraya vanhu kuti muri kunamatirei zvatisiri kuda isusu chero muchinzwisa ndo zviri kureva bhaibheri. Takanzwisisa kuti chimire ichocho chiri kudzoka futi kumberi uko kwatiri kuenda. Iyo lesson takaita pasi. Saka iwo haufaniri kushamiswa nazvo nekuti zvinhu zvinototaurwa muchiprofita chemubhaibheri kuti zvichavepo kusvikira pakuguma kwenyika ino. Unoza pandinoshamiswa hakusi kuramba ba. Ini ndakatozvidzidza. But zvinoramba zvichidzoka mupfungwa mangu pasi. Kuti zvinomboitika sei? Kuti kunyatsoona nyaya idzodzo maitikira dzichaita mazuva ano ekupedzisira. Because chinhu chandakangomaka ndechekuti ndakatotenda chiprofita ichi. Saka ndakatomirira kunyatsoona kuti munhu kusvika pakuti azouraya mumwe mutende ari kunamata zviri correct anenge asvotwa nei. I am anticipating that. I think ndakunzwisisa. Pauri kufunga pfungwa idzodzoka usadzifunge wakangomira apo wataramuka kubva kunyaya yekuti tiri muhondo.
handitwa pambata indapana mabasa 20 verse 29 na 30 mabasa 20 verse 29 na 30 right. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka, uye nepakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Persecution yaurayisa Stephen yaramba kumisa kuparidzwa kwezano reruponeso. Saka Satani manje haende kuofa, haakodziri, ane achingofunga, achingoronga, achiekta. Ndobva ati toita sei, ndobva anouya nerimwe zano. Ndo rakaratidzwa Paul naMwari raari kuparidzira vatende kuti inini ndisisipo, zvimwe zvichasara zvichiitika muchechi ndezvizvizvi. Muchechi muchamuka varume, kaitiro kevarume ava vanenge vari muchechi, asi vachaparidza zvisizvo. Change of strategy. Hapasina zvekurovana nekuurayana. But akungomeka sure kuti chandandichiroera vanhu ava kuenda nevhangeri. Right. Saka kandichimeka sure kuti vhangeri racho ndarivhiringa. Riri kuenda asi rakashonyororwa. But iyi ndo strategy tori deadly. Andinozoona manje. Saka ndiyo imwe fungwa yekushonyorora chokwadi. Ndo imwe strategy yakushandiswa naSatani pakaramba persecution. Andinozoona. Mune muri muchechi zvenyu? Because unoziva kuti munhu kana aona kuti kuchechi ndo kuri correct, anonetsa kumudzivisa kuenda. Saka Satani akatoona kuti rega vaende. Right. Asi vari ikoko itai vanzwe kusungunuka, vakagashira chinhu chakasunama. Anditozvona. But mukataura muchidai manje munorovesa hana vanhu vese vari kuenda kuchechi. Because vanopesa vasiri shuwa kuti zvatikuita hazvisizvo here zvakashunama zvacho. Munoita kuti vanhu vava unsettled. Nyatsovai clear pastor kuti kushunama because muri kuti ipapo. Unoziva kuti Paul achitaura mumusi achiparidza, anoti iye vatendi vekuBheria vanga vari nani pavatendi vapaTesalonika. Ndimabasa 17 verse 11. Achikombeya vatendi vamaboka mairi evatendi ava. Chaari kuita kuti ati vekuBheria vaive nani, anoti iye vekuBheria vaiti kana kwapedza kuparidzwa vainovhura magwaro, voinzanisa zvasiya zvataurwa naPaul nezviri mumagwaro. Hanzi kuti vaone kuti ndizvo here zvataura murume uyu. Unoona Paul anga ari munhu uyauya wekuti ainamata zvokuti munhu afa anomuka. Ndizvozvo. Varwere vaipona nemumvuri waPaul, vakomana vaya. Kuti munhu ari kurwara so anapo vari kufamba vari kuenda kunoparidza, vanhu vomhanya nemurwere ari pastretcher bed nemumvuri wake otomuka. Handizvo hatisi kuti vaparidzi vari komazuva ano itai kuti varwere vaiswe pamimvuri yenyu, handizvo zvatiri kukurudzira. Asi tiri kuti Paul aive nesimba rakadare, apedza kuparidza paBheria vaisati ndipo aparidza vaino reference vaienda muBhaibheri. But ipapo ndogara nchipataura vateereri kwamuri kuti wedwe ngatitei maBhibhles. Even pandinotaura ndina mukoma Givi munomu, zvakatonaka kuti ungadai utonyora ndima dzatiri kuerenga pasi, wonyatsoona kuti betera paari kudziverenga ari kudziverenga nemazvo here. Hatitei maBhibhles vanhu vaMwari, ndo reference inogona kutiratidza kuti zviri kudzidziswa nevafundisi vedu zviri correct here kana kuti hazvisi. Imbotauraiwo nemamwe mashoko. Ndo nyaya ino munozopa ndirosvika panyaya yekuita Bhaibheri shoko raMwari. Ndinonyanya kusundwa kubatikana pandinoona chimiro chaamunyika pastor. Munhu anosarudza kungoenda ine hosho chete Bhaibheri asina pastor. Anenge asitorina zvachose kungoenda ende unotonzwa wongodzoka iti kwakuchinakidza. Kuchechi kunakidzwa hakurambidzwa, asi zvinoda kunakidzwa pachiitwa zviri correct. Exactly. Because vanhu ngavasaziva kuti tiri muhondo. Zvishuwa zvavataura zvokuti munhu anogona kuenda negitare kana kuti nehosho kuchechi. Izvozvo hazvidzivise Satani.
because Satan anonyatsoziva kuti wapedza kuimba, wapedza kutamba, unogona kudzidziswa zvisiri correct. Exactly. Anditi mazviona, wopuwa zvakaminama, but unozvitasanura nei nekuverenga Bhaibheri. Okay. Handiri pamberi, verenga Daniel 7 verse ya 25. Daniel 7 verse 25. Right. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Pataidzidza zviprofita izvi zvekuna Daniel, zvakabuda pachena kuti rikutaurwa panapa ichechi yemakristu munguva dzemadark ages. Ndo yainzi ichachinja mitemo yaMwari. Ndo kushonamisa kakwama muchitaura. Right. Saka takaona kuti pamitemo yakachinjwa, pama10 commandments pane miviri yakachinjwa nechechi. Yes. Panoti mutemo wechi2 unorambidza kunamata uchishandisa zvidhori kana right. kuzvigadzira. Right. Iwe unoti usaveze chinhu chakafanana nechiri kudenga kana chiri panyika kana chiri mumvura pasi penyika. Usapfugame pamberi pazvo kana kuzvirumbidza. Now kudenga ndo kuna pastor sorry. Vateereri pastor vanogara vachingotaura kuti mutemo wechipiri, mutemo wechinomwe, wechi imboudzai vanhu kuti inowanikwa kupi mitemo iyi. Because kune vamwe vachangoti joina chirongwa ichi vasingatozoti mitemo ine 10 inowanikwa kupi. Alright. Mitemo ine 10 vateereri inowanikwa pana Exodus chapter 20. Thank you. Saka mati wechipiri unorambidza kushandiswa kwezvidhori kana kuzvigadzira. Right. Whether uri kukopa chinhu chiri kudenga kana panyika kana pasi pemvura mamuchitsanangura. Saka kudenga ndo kuna Jesu. Kune ngirozi. Kude mwedzi, zuva nenyenyedzi. Asisi panzvimbo imwe chete. Asi ndo zviri kudenga. Saka Mwari ari kuti usaveze chimwe chakafanana naizvozvo panyika pane vanhu. Saka chechi mumadark ages yakapedzisira vanhu vaakugona kusununguka kuvesa Jesu ari pamuchinjikwa. Zvekuti mutende anotopfugama pamberi paJesu ari pamuchinjikwa akaveswa kwakutonamata. Inini ipapapo vateereri ameno zvekutsanangurwa namufundisi pane zvidzidzo zvatakaita kumashure kuti Paul aprofita kuti ivana Paul vasisipo muchechi muchapinda dzidziso dzinenge dzakaminamiswa. Saka mufundisi ndofunga vangonokora chidimbu chimwe chete chekungoratidza kuvhiringwa kwakaitwa shoko raMwari. Saka muchimiro chekumadark ages mufundisi vari kutsanangurwa ndopakauya pfungwa yekuti zviri kurambwa nemutemo wechipiri wekuti pasagadzirwe zvidhori kana kuzvipfugamira, chingave chinhu chiri kudenga kumusoro kana panyika kana pasi pemvura. Ndopavari kutsanangura kuti kwakachitanga kugona kuitwa zvidhori kana zvaJesu chotovezwa chichipfugamirwa. It was an unfortunate period vateereri pakauya zvinhu izvi, but shoko raMwari rinoramba richitikurudzira kuti kakuita kakadaro muhondo iri kutsanangurwa namufundisi unenge watoenda kurutivi rwaSatani. Nekuti chinhu chinorambidzwa neshoko raMwari kuti munhu apfugame pachinhu chakavezwa, even chakavezwa chacho ari Jesu. Enderera mberi mufundisi. Umwe mutemo zvakare wakachinjwa pama10 commandments mutemo wechi4. Alright. Unoti vanhu but musati maenda ipapapo ndoda kungoedza kufunga scenario handisati ndamboiona iriko. Kuti maybe tinoita kutamba nezita raJesu kuveza ningi Jesu todaro ko vanhu vanenge vakangokurumbirawo muchivashandisa lesei muruda kudekoreta pamunonamatira. Pandikuti vanhu vakakurumbira handisi kureva vari kwezvinezvi, ndikutoreva vemubhaibheri sezvakaita ana Peter nana Paul, vana Mary, ana Daniel, moita zvidhori zvavo zvichibatsira kudekoreta. Zviri kurambwa futi mutemo wati chiri kudenga kana pasi ndo pane vanhu zve uri kurambidza chimiro chakadaro. It's okay. Thank you for clarifying. Mama kuenderera. Then mutemo wechi4 unoti iwo chengetai zuva rechinomwe ndo sabata raJehovha. Church munguva iyo yemadhark ages ndiyo yakachinjanisa zuva rekunamata. Okay. Kubvisa pazuva rechinomwe remugovera kuisa pasande.
handiti wazvoona. Saka Paul ataura iye akati kuchamuka varume vanosikopesanisa zvinhu zvaMwari. Okay. Saka zvakatiitwa muchechi izvi. Okay. Asi nhasi unoyo kwakazara vanhu makunun'unu evanhu vanotochengeta sabata risiriro remubhaibheri. Kozi vanhu vanenge vakuzonodhonza mamwe mavhesi kuti auye avatsigire ipapo. Asi zvakatochinjwa. Pamakutaura nyaya yemutemo wechi4 wesabata, ndokukumbira ikandoda kumbopataurawo chidzidzo chenyaya kana tanzwa kambo. Ndoda kumbopataura mbijana. Rambai muri pachirongwa vateereri, iye zvino tichambonzwa kambo. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Yesu torumbiza Yesu zitara Yesu torumbiza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nefumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Torumbiza toimba haleluya, Yesu torumbiza Yesu zitara Yesu torumbiza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana nashe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo, ndizvo tigozorumbidza iye muponesi, kana tamugamuchira nasi. Torumbidza toimba haleluya, Yesu torumbidza Yesu zitara Yesu torumbidza toimbira tawedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Toimba haleluya, Yesu tokudza zita rake, Yesu torumbidza wedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Toimba haleluya, Yesu tokudza zita rake, Yesu torumbidza wedenga iyenga rumbidzwe nekusinga peri haleluya. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidzai zvakare teereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Hondo huru part 8. Okay. Wanga wati iwe kasi pane zvauruda kutaura pamutemo wechina. Mukatarisa kana muvateereri panobuda zvidzidzo zvinezvi, mazuva ekutanga kune vatanga nesu kubva kare, ndine kakuzeza kandaita kuti patinosvika panyaya iyi, kunyange ndichinyatsozva kuti zviri mubhaibheri, ndainyanya kufarira kuti mukoma Givhi vapatsanangure, vane matsananguro avanoita akanaka nemazwi akanaka.
but ndakatozofara patinoona maresponse anobva kwamuri pamunobvunza about nyaya yesabata. Zveshuwa zvinoratidza kuti muri kuda kunyatsa kuziva chokwadi, but pari kuramba pachiita unenge mubvunzo patinenge tichitaura nemi. Mubvunzo wamunoramba muchiti but kalenda racho toziva sei kuti rinyatsori zuva rechinomwe nderipi. And mazona kameno mungatibatsire here ipapo musati maenderera henyu mberi, because mazwe kutanga ndaizeza kuzvitaura because vanhu vateereri vedu vanotoziva kuti isusu tinoenda ku7th Day Adventist Church and vanotoziva kuti inoenda kuchurch on the Sabbath day which is Saturday. But vateereri manje pavanenge vachibvunza pazviri kubuda mubhaibheri nechiprofita kuti chechi munguva yemadhaki ages yane muzinda kuRome yakachinjanisa sabata raMwari, ndobva yatora musi wesvondo kuuita sesabata, ende vanhu vakawanda vofamba imomo. Saka mubvunzo unoenda vanhu ndokuti tinoramba chiziziva sei kuti nderechinomwe, kalenda dzasiyana. Ingopataurai muchidimbu mufundisi ipapo. Chekutanga panyaya yemakalenda, kalenda ratiri kushandisa zvinezvi ndiro kalenda Gregorian calendar, right, raingoshanda even pakauya Jesu. Anditazvana ndo point number 1. Number 2, Jesu paakauya haana kusvikocinja kuteerana kwemazuva pavhiki. Mazuva ari kungoteerana. Thank you. Ndo pandanga ndichida ipapapo. Ndo pandanga ndichida kuti musvike vateereri. Zvimwe zvingachinje kuti mwedzi pamwe wemubhaibheri uine 30 days kwane ine 28 ne31. Gore rogona kumbonzi 366 days kana 365. But chinhu chisina kugona kuchinjwa nevanhu weekly cycle. Vhiki rakasikwa naMwari rine 7 days. Nanhasi wiki ratinorarama rine 7 days. Saka muchiona mubhaibheri Jesu haana kuda kutumidza zuva rechinomwe kuti munoriti zita chii, akangoti zuva rechinomwe nekuti anoziva kuti madays eweek acharamba ari 7. Saka sabata raMwari izuva rechinomwe revhiki. Maybe tinogona kukondinya tikafamba ndikakuburitsei muchidzidzo. Ande kuna Luka 24 verse 25 kwenda pa 27. Luke 24 verse 25. Zvino iye akati kwavari, imi vokusafunga mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarebwa nevaprofita. Ko Kristu wakanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vese akadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Now pane chinhu chiri kuburitswa naJesu panapa kuti zvese zvaifanira kuitika asati auya nekuzofa kwake paKalvari, chero nezvaizosara zvichiitika adzokera kudenga kusvika pakuuya kwake, Jesu anoisa pachena kuti zvirimo mubhaibheri. Anditwa pabata. Saka kana tichida kuziva zvaifanira kuitika nezvakaitika nezvichazoitika, tinofanira kuverenga bhaibheri. Pari kutsimbidzirwa kukosha kwekudzidza bhaibheri muhondo yatiri. Okay. Ndokuti munhu agone kuva safe. Exactly. All right. Otherwise tikasadzidza bhaibheri tichitungamirirwa nemweya waMwari, muhondo iyi Satani anowina mazuva ese. Okay. Right. Tiverengerei zvakazarurwa 14 verse ya 8. Zvakazarurwa 14 verse 8. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kweupombwe hwaro. Panapa pari kutaurwa nengirozi yechipiri. Iri kudaidzira zvichazoitika mumazuva ekupedzisira. Saka chimwe chiri kunzi chichaitika mumazuva ekupedzisira nechiprofita chazvakazarurwa, kuputsika kweBhabhironi. All right. Munhoroondo sekudzidza kwatava tichiita, ushe hweBhabhironi hwakaputsika kudhara. Ndozvandaida kutotaura. Saka asi chiprofita chinoti kumberi uko mumazuva ekupedzisira Bhabhironi ichaputsika. Right.
apa pastor haisi new topic here yamakutaura aiwa haisi new topic tiri muhondo iyoyi tiri muhondo iyoyi asi muhondo machimo muri kunzi chimwe chichaitika muhondo iyi kuputsika kwebhabhironi. Alright, tirimo muhondo saka mai chatochirawe pastor tibatsire chinyatsozvoti right tisati tatsvaga kuti zviri kurevei handei kuna zvakazarurwa 18 vhesi ya1 kuenda pa4 zvakazarurwa 18 panyaya iyoyo yebhabhironi chete verse 1 to 4. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru, nyika ikavhenekerwa nekubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa nenhare yemweya yese yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa, nekuti marudzi ose akawa newaini yekutsamwa kwoupombwe hwaro, nemadzimambo enyika akaita upombwe naro, nevatengesi venyika vakafuma nesimba rekuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Kuna zvakazarurwa 18 kuri kudzokorora zvakare kuti mumazuva ekupedzisira Bhabhironi ichaputsika. Yes. Right. Asi chimwe chiri kubuda zvepachena ndechekuti muBhabhironi raputsika iroriri mune vanhu vaMwari vari kunzi buda yavo. Alright. Saka shungu dzaMwari ndedzekuti hondo iyi painenge ichiririma inosanganisira zviri kuitika zvichisanganisira kuwa kweBhabhironi, Mwari anoti vanhu vangu budaimo muBhabhironi. Pastor, vanhu vatone nhomba mukuramba kuchingoti Bhabhironi. Vanhu vanenge vauda kunzwa kuti Bhabhironi chii chiri kurehwa. Saka kuti tinzwisise kuti chii chiri kurehwa asi matimi muBhabhironi mune vanhu vaMwari vari kufanira kubuda. Hondo iyi pairi kuririma kusvika kumagumo, vaMwari ngavabude muBhabhironi. Chii Bhabhironi? Hatichiendai manje kuBhabhironi chaiyo tinotora minongedzo ikoko inotibatsira kuti tizive kuti nhasi chii chinganzi Bhabhironi yenguva Nebhukadhineza yekuna Daniel 5 vhesi ya2 kuenda pa4. Daniel 5 vhesi ya2. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesivheri yekenge yabviswa nababa wake Nebhukadhinezari patemberi yaive paJerusarema, kuti iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake nevarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakaya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaive paJerusarema, iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake nevarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini vakarumbidza vaMwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Now tikadzokera kuBhabhironi chaiyo yes, yaitongwa naNebhukadhineza. Nebhukadhineza afa, pane nguva yakazotonga muzukuru wake Bheshazari. Now Bhabhironi yekare yakawa yakaparara Bhelshaza achitonga. Anditika. Saka musi wayaparara Bhabhironi kwakaitwa bira randaverenga bira guru rakaitwa naBhelshaza. Right. Kana tichiti bira ivara rinobva pakuti kupira mutambo wakaitwa but uine kupira. Dai anga ari kutaura kwevafana tingati ipati yakaitwa. Alright. Asi pati iyi yaive nekupira, yaive nekunamata mukati ndokupira. Ari kunamatwa wacho panapa asiri Jehovha akasika. Hanzi pari kunamatwa vaMwari vezvifananidzo vematanda vakagadzirwa nesilva, vakagadzirwa negold. Ndo vari kunamatwa papati. Yes, pastor. Handitowazvoona ipati hombe. Chimwe chinhu chakakurumbira pabira iri kwanga kuri kunwa zvinodhaka. Yes. Saka ari kunzi mambo akanwa akadhakwa. Adhakwa manje ndo paakazorangarira panzi paine pfambi futika dzake nemakurukota ake vanhu vese vakakokwa ipapo. Yes. Saka adhakwa manje ndo paakazorangarira kuti sekuru vake Nebhukadhineza pavakanorwisa Jerusarema kare kaya
vachinouya nevakomana vekujerusarema senhapwa, right, vakanopaza mutemberi yajehovha, vakatora midziyo yaishandiswa kunamata mwari wekudenga, vakauya nayo ikasvorongedzwa kuBhabhironi, kubva yachengetwa. Yes. Saka Bherushaza akati adhakwa manje, ndobva ati imbonotorai midziyo iyaiya yakabva kujerusarema, tinwire doro redu imomo. Unozira zvinoita kudhakwa. Kudhakwa kunorerutsa zvimwe zvinhu. Unozatika kapfungwa ikaka kasati kanyatsopera pandinoona hangu munharaunda mati. Saka zvine chinzi doro riwedzerwe kunaka. Ameno kuchinja magirazi ekunwira kuti zvinokoitika. Angadhakwa zvikanzi umari chaite kunwira matirumu. Torai kapu dziya dzamwari wekudenga. Okay. Ndobva dzauya kapu dziya. Saka paakadaro manje kudenga vakabva vanoti muchinda apindiridza afarisi. Ndo pakatumwa ruoko rusina muviri ruya rwekunyora pamadziro. Saka rwanyora mene tekere. Dhanieri achizouya achidudzira kuti changamire mapindiridza sekuru wenyu. Sorry pastor, hazvisi muchidzidzo. Vanhu vaMwari, pane zvese zvatinenge tichita mungave mukufara, denga rinenge rakatarisa, rinenge richiona. Continue yenyu pastor. Saka denga richibva rati mukasiya mukomana uyo achipfuura apa zvatoshata. Saka Dhanieri ozovadudzira kuti changamire kunyange yenyu maiziva kuti kudenga kuna Mwari, akazviratidza kuna sekuru wenyu mafarisi apa. Saka ushe hwenyu waparadzwa, watopuwa vaMidhia navaPezhia. Asi iyaita ushingo hwekuisa doro mumidziyo yaMwari. Zvazvinoitaka zvinoti zvinhu 2. Ukadzidzisa hana yako kusatya Mwari, inokubatisa panwera. Zvakare kudhakwa kunonama pfungwa, hauzofungi zvakajeka. Saka uchiona kuti vanhu kwese kwavari hazvinei kuti uri ani, kudhakwa kwakaipa, kunonama pfungwa, hakukusii uchifunga zvakanaka. Saka ndo maparariro eBhabhironi. Ndo maparariro akaita. Saka toda kudzoka pamataura emipanzi nechiprofita mumazuva ano ekupedzisira pari kuenderera hondo iyi pakati paSatani naJesu nevanhu vanoda kuteerera Jesu. Pane hondo iri kuririma, but padedzerwa kunzi Bhabhironi rawa. Ndobva panzi muBhabhironi mune vanhu vaMwari vari kufanira kubudamo. Kuti chii manje basa? Muchaona kuti pakaparara Bhabhironi iyo, musi kwaive paitonamatwa. Yes. Anditozvona. Ekunamata painamata. But pane kanamatiro kakaitwa muBhabhironi musi waraparara. Kunamata kwacho kwaizanganisa kunamata zvifananidzo. Right. Pachishandiswa midziyo yaMwari asingadi zvifananidzo. Saka pakazangana kunamata Mwari wechokwadi newenhema. Kutora doro risingadiwe naMwari wekudenga. Right. Asi morinwira mumidziyo yaMwari wekudenga. Saka pakazanganiswa manamatiro, truth and error. Saka kanamatiro ikako manje kakaitwa muBhabhironi musuru. Kanonzi Bhabhironi kana tiri kutaura zvemweya. Okay. Saka kana zvichinzi Bhabhironi rawa, kuratidza kuti panyaya dzekunamata papinda manamatiro seakaitwa muBhabhironi. Arikuzanganisa chokwadi nenhema. Ndo manamatiro aya akataurwa naPaul kuti kana ine ndisisipo kuchapinda varume pakati muchechi vachiuyisa zvichokwadi nenhema zvozanganiswa. Anditozvona mukasiya pakadai ndikuona nguva yedu yafamba pasi. Mune mienzaniso here pasi? Mienzaniso yakawanda. Ndipo unoona kuti pane manamatiro ekuti iyo yatapedzera taura muchikamu chapfuura yekuchengeta Sabata. Vanhu vanonamata Jesu, vari kunamata Kristu, vari kunamata Mwari wekudenga, asi Sabata havachachengetera Kristu, vanochengetera kaiswa nechechi. Ipapo pasiyei muexample yesiyei vanhu vari kuidzeya iyo. Koita futi vanhu vachifunga nezvainyaya Sabata. Vanhu vachinamata Mwari wechokwadi vanodya mbewa nenguruve. Anditozvona Bhaibheri richatotaura clear kuti zvinonyangadza Mwari. Siyana ine nguruve, siyana ine tsuro. Vanhu vanodya zvese izvozvo, nguruve, tsuro, muramba, vanodya vakasungunuka kutochengeta nguruve nembira pamba. Vachitonamata, mufundisi achitonamatira tsuro dziri kurambidzwa naMwari.
handiri kuonaka saka ndezvimwe futi zvinosanganikwa nani nazvo Maybe kana muine zvimwe maexample too pastor nguva yedu iri kufamba. Mwari anotiye murume mumwe nemumwe ngaite mukadzi mumwe chete. Mukadzi aitiwo murume mumwe chete. Kati munhu anenge aine Hobho neFarari aitonzi baba Jeremiah ane vakadzi Hobho. Saka kunamata kwese kwakadai achinamata. Pakunamata zvinodiwa naMwari. Pakunamata Mwari anongoda kuti murume 1 nemukadzi wake 1. Anditozvona. Asi manje varume vaitaurwa naPaul vaya vanongosvika kuti aiwa zvese zvosanganiswa. Alright, pastor. Asi Mwari ari kuti vana vake manje ngavachibuda pamasituation akadaro. Toda kutenda nekutsanangura kuri kuita pastor. Chinhu chimwe chete chandokumbira kuti muchingotaura musati maoneka vateereri. Pane chimwe chidzidzo chatakamboita kumashure kubva kuvateereri kukayamubvunzo kuti zvechokwadi zviri kureva shoko raMwari ndiri kuzvinzwa. Ko zvakaipei kuti ndiri kwandiri kuno kuri wrong nditry kubatsira vari kuno tiite zviri correct pane kubuda zviri kureva Bhaibheri. Bhaibheri ratibudai pakadaro but kuvateereri kune imwe pfungwa yekuti aiwa kubuda handisandauda kubuda. Ndoda kuti zvandanzwa nditry kuti zvirefome kwandiri. Mune yambiro here yamungangopa musati maoneka. Handizivi zvangu custody. Asi wapinda mukombi wazoona kuti kombi iri kuenda nekudema. Iwe uruda kuenda kuNorton. Woti ndida kuti kuconvince driver kuti akone aende kuNorton. Handisi kubuda muno. Mimi kana kubudirira pamwe unogona ngoine simba racho asi Mwari ari kubuda. Pastor, toda kutendai vateereri budai muBhabhiloni. Pano pamuri kuona pachena kuti pari kuzanganiswa chokwadi chaMwari nenhema. Maitire iwayo muhondo yatiri imwe strategy iri kushandiswa naSatani kuti vanhu vakawanda vagotadza kuponeswa. Tinenge tichitoita zvekunamata asi tichizanganisa chokwadi nenhema. Mwari ari kutipa mukana. Vana vangu budai muBhabhiloni. Onekai vateereri. Vateereri tinotenda nekuva nesu pachirongwa. Batai nharedzi mutibate tirambe tichikurukura zvinezvi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nevi tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina sororo Dosamira kune mwika Kandinzwe imwi motiti Dinoku otungamira